The changes in the ZANU-PF politburo aiwa aita kuti VP Chiwenga vabve kuChina vachimanya nekuda kwokuti zvinonzi he was not aware of those changes. Aiwa asapinda muna wizere vanhu vese maiziva kuti VP Chiwenga vakaenda kuChina kuma medical checkups asi vazongodzoka aiwa zviri agency mukati. Sanapinda mashoko abuda sonyugwa kwaitiwa kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Tikapinda mzimu aimuyigwa muchinzi Vice President Constantino Chiwenga has returned urgently from China where he had been for a routine medical checkups. Chiwenga's return follows a reshuffling of the ZANU-PF politburo by President Mnangagwa on Monday during his absence. The politburo reshuffle is believed to have undermined Chiwenga's presidential succession ambitions ahead of the 2028 elections when Mnangagwa is constitutionally required to step down. There is growing chaos within ZANU-PF over Mnangagwa's successor after his second and final term ends in 2028. His supporters and close associates are campaigning for his Mnangagwa third term, thereby blocking Chiwenga from assuming the highest office. Sando mashoko ari kuda chinzi awa VP Chiwenga vakatozobva kuChina vachimanya nekuda kwemachanges akaita politburo makamanzwa machanges akaitika zvichinzi aiwa machanges aya he was not aware and in other way anokwanisa kumubloka kuti akwanise kuwana upresident hwake muna 2028. Saka ndo mashoko ari kubuda panapa zvichinzi awa zvinotombomira zvakanaka bato reZANU-PF sezvo successor asi kuzikamwa kuti successor achanga ari VP Chiwenga here kana kuti idi Mnangagwa acharamba achitonga kana kuti kuchatsvaka mumwe successor. Chivotudzai mafundo enyu kuri kudipa pamusoro penhau iyi. Pinda mucomment section medu musanga no subscribe kulike, on the bell icon.